Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Passion Java Panganai by Beth achinyomba Chamisa nepati yake CCC akanyora pa Facebook akati twaba Bible verse ye CCC. Flames 126 verse 6. May they be as useless as grass on a rooftop turning yellow when only half grown. Asi vazukuru vambuya naenda vakataurawo zvavo. Mumwe munhu akati, I thought you are a man of God. Mumwe munhu akati iye, and people will praise the wicked because of poverty, hoping to get some favor. Mumwe munhu akauya akati, this grass turns yellow quickly because it lacks depth and soil. If taken to a good environment, it will turn green. Mumwe munhu akati, nemi vanoti papa kuna Java hamuna kukwana. Mumwe munhu akati, mukadzi wako Panganai ndamuona achibuda pa guest house naIdhi ndaona senge arohwa beans. Mumwe munhu akati amen Java, asi varipo vamwe vadedza kuti hatibvirai pachicha muri kuti amen, muri kuda mafavors kuna Panganai. Mumwe munhu akauya akati, at a certain time in the Bible he allowed his prophet to do as they wish, but the ending watch and pray. Mumwe munhu akati, yeah, now I can understand that your God is only powerful when Zimbabweans are in poverty. Mumwe munhu akati, iroro. Mumwe munhu akauya akati, may that verse work for you in double portion before this year iwe Panganai ends. Mumwe munhu akati, temporal lifetime iribo, soon we will rest in peace you Panganai. Mumwe munhu akati, the Bible says when the wicked are in power the city mourns. Kana vakaipa vachitonga guta rinoungudza. Mumwe munhu akati, amen. The wicked do not grow or prosper is what the Bible verse says. Mumwe munhu akati, vanopembedza baba ava ndimi munovapa manyawi, toda kumbovarova. Mumwe munhu akati, haibo, those saying amen, what kind of a Bible do you read? Mumwe munhu akauya akati, amen madzenga. Mumwe munhu akati, kuna Panganai washaya. So I don't know guys kuti munoti kudi, asi Panganai auya neBible verse raari kuti ndere pati yaChamisa CCC naiye Chamisa. Asi vazukuru vambuya naenda vazviramba vadedzera kuti aiwa dzikama iwe mufesi iwe ndi unotoda kunamatirwa, ndiwe unotoda Bible verse, because zvese zvinoitika unochingodedzera kuti saka muchaita sei. Saka isusu takupa kuna Mwari ndivo vanoziva panyaya idzi. Thank you so much. Don't forget to subscribe.